Vakomana vekozwa inter-unit vamuzwa kuti aiwa ndo vakomana panguva ino vari kupfumura mareduce anenge achiitika mugovernment kana muparliament kana anenge achiitika muthe ruling party kanyika yese yeZimbabwe. Muzora nhasi uya vachifukunura vachitaura masviko ekuti aiwa pachitwe chakaitika vekutsva kwedhembare musika aiwa pane vakomana vari kupuwa mhosva but vari excluded mumadhues iwo akaitika. Sanapinda mashoko anobuda nyoko panapa aiwa anoti vasubscribe like on the bell icon. Tipinda paindo pavo komunekuza vanoposta tabwire muri kuona uyo aiwa anozikanwa nenyika yesonyera vachiti Zimbabwe has caused inter-unit CIU digs deeper into the Mbare Musika infernal. We have established that businessman Kudata Gwire is not involved in anything to do with either the infernal or the private construction at Mbare. He is clean and we shall be updating you on what is on the ground. Do mashoko anoita kugara vana vakomana vanoposta Tagwire pamwechete neDhembare muchiona iri on to fire. Ani achichenesa aiwa Tagwire unoziva kuti aiwa vanhu vakangoziva vakomana vanoziva kuti vari linked vane the ruling party vanoti kachina uzoti aiwa ndio vakomana vacho. Pana vakomana vekozwa vatoona kuti panguva yesuccession zvari kunetsa aiwa munyika yedu yeZimbabwe tiona aiwa vanhu vasonyatsogudzikana nevakomana varipo panguva ino. Tinoona kuti ndo vakomana tikuona vakunyanya kufumura zvitiko zvinji zviri kuitika netension dziri kuitika. Kwanze mafumuro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Ndangombe section medu musana subscribe or like and turn on the bell icon.